Ndiwa makamangarira Wonke. tipewo musoro nyaya. Ndakarambwa nemurume mushure mekunge mwana ashaya. Hanzi ndakarambwa nemurume mushure mekunge mwana ashaya. Ichokwadi here kana kuti inhema? Ichokwadi. Hanzi ichokwadi. Enda mberi. Hanzi ichokwadi ndakakuramba. Ndakaipa kuti mutiyananise kuziso chichi zvavakunda sei. Hanzi ndauya pamberi pedare kuti ubvunze kuti mutipowo chikonzero kuti sei wandiramba. Chekutanga ndechekuti akauya achiti ane nhumbu yanga ine 3 to 4 months. Akazoti yabva nhumbu akati yabva but chatinoziva handinyatsoziva zvamo but manzwiro andinoita ndekuti munhu kana akabva akaita miscarriage anofanira kuenda kupi kuchipatara anochekwa. Handina kuzviudzwa, handinamboudzwa kunzichi. Hanzi mumashure mungo waita miscarriage sei usina kuenda kuclinic? Anotombondipa kana sendi rekuti ndiende kuclinic kwacho. Ndasikakwanisi kana asi wakamukumbira? Ndakamuudza aitozviziva but kuti andipe mari kuti ndiende kuclinic kwacho akandipa mari. Hanzi handakuenda nekuti ndakashaya mari yekuenda nayo. Takataura, ndakamubvunza akanditi ropa rangobuda shoma. Anoti ropa rakabuda shoma. Hanzi ndakataura ukati wewe ropa rabuda shoma. Papo ishanzi panzi akutotaura zvekunyeka. Saka muna muri kutaura kuti anga mwana here kana kuti ngechiri ropa? Anga mwana wechitu. Mwana akatoshanda. Akabuda ari mupenyu? Ndoti kutaura nezvake usatibatanzika nyaya. Ari mabvunza kuti chakaita kozi pane zvikonzero zvakawandisa. Tikuda iye azwisisa kuti mudurirane kuti handichakuda. Chimwe chechitu ndingati marriage munonetsanwa, vanhu vanonetsana but tiri zvekuzosvika pakuti takanetsana wotora preparation yemwana yandatenga worasa kukanda uchiti mwana ndabasa naye wondiudza mashoko ekuti mwana da kumuzvara nyangwe akafa hazvina basa. Unodori ndizoita se mwana wacho akabva ashaya. Ingangamire papa andozvitaura akuda kutondikriitira nyaya but zvihembe ndikuzviziva. Ndikuti ndakachazvara mwana akafa ndombozvitaura but zvihembe ndikuzviziva. Ngora pane picture dzakaza chaipunzira basi. Tozouya even kana kuti aiwa mubvunzo uri kuti mazwi ataurwa nemurume wako wanzwa mairi anofanira kupindurwa. Hanzi wakarasa mbatya dzemwana one iwe ukataura futi kuti kana ndikazvara hazvina basa. Ichokwadi here kana kuti inhema? Inhema idzo dzasumba. Hauna kurasa? Handinombozvirasa. Hanzi handa kurasa. Titsanangura maratsiro akaita. Takata titori mumba takanetsana chazonyaya takanetsana ndechii. Akatora hembe kusumuka kona simba rokunoningirikina kusimuka kuenda panonzi mataisa hembe tichitenga michana kwaunonzikandira kudhoo uko. Ndopa akanditi nyangwe ndakazvara mwana akaita sei akafa. Ndakatoudza vanhu vokumba kwavo, ndakatodza munin'ina wake ari munhu hapo mai vacho nababa vacho varipo. Ndakatozvitaura but vakangonditora sezvinhu zvina basa. Zvinhu izvo ndaisatombozviendesa kana kumba kusaidi kumba kwedu. Ndaingoti vagadzirise chi mwana wamashoko ake aita se kana kuri kumbira regero but iye zvakangopera zvakadaro. Haana kana chakangoningirikina chaakambotaura zvakanzi aiwa zvinowanikwa. waizokasi kutaurwa nyatsokusara kuti urase mbasha dzawo nekuitei pana nokutaura kometa ende wobva kuti mwana wacho ani mwana wacho hamunazomubata maoko. Mwana akatova ne 2 months ndopa akatoshaya. Kuti hembe ndatombodaka zvanati aitumira vanhu kumaraini kunotenga mbasha dzemwana. Ndakutsikana pambasha dzawairasa dzawo dzine chii nenyaya yamadenhana. Ndaibatikanya kuti vanhu vangasikawirana nawo aivatuma kuti ende munotenga preparation remwana ini ndiripo. Ndokumbero kubvunza. Ipana nemukana. Saka vairasa kuti mbasha dzabatwa nevanhu vasingadi.
ndasingatauri nevanhu ivavo owapambari oti ene munotenga hembe kana mutauni ini kuti dzemwana hanzi takasaundirasa hembe idzodzo wakapa vanhu vandanga ndisingataure navo anga andizive auwirirane muninoko asi muninangu akatenga preparation yakatengera ndakatuma munin'ina wake kunotenga preparation kushowground but maitauriro akaita haana kufara nazvo hanzi ye matenga akati hanzi matenga zvinhu zvihombe hazviite wadini ndikati no ndopandawana mari ndabva ndangomutaita se anotenga iye sezvo ariyo munhu anga ari padhuze asiwo kuzoti utume munina wake uyo angaramba here kunozvitengera anga ari kumba anga ari kumba iwauku nandiri pabasa asi iwe wanga usingazodzoka kumberi no ndaidzoka but ndakangoti asezvo munhu akazviita se akazvitakura rikaita se angogara zvake kumba zvakaita se ingiri mumanzani zvekuti anga asingakwanisi kufamba aikwanisa ndanzwa uchitaura kumashure kuti pane zvaakaita akabuda ropa shoma iwewe as a concerned husband waunoti mumwe wako akundikana kuenda kuchipatara wakaendera kuchipatara wakadi kumutora kuenda kuchipatara handina kuenda but angonditi ndabuda ropa shoma saka iwewe ndikuti iwewe as munhu ari concerned nemwe wake nemudzimai kwakadi kuti mudzimai zvawasangana nedambudziko rakadai so chiya tibatane maoko ukatende kuchipatara tonoona kuti zvese izvo zvandombozviisa mupfungwa kose nhasi uri kumushora kudaro aiwa kumushora ndiri kutomushora bcause aifanirwa kungoningira kufanira kundisa pressure bcause in everyday ndiri pachi ndini baba ka ndini baba panyaya kuti everyday pamwe pachoka ndini nditori kubasa everyday zvikuona ofu chaiyo vakamboita here time yavakatengawo preparation hembe dzavo iwo uchivapa preparation yemwana wacho ndikuti papreparation yemwana azoshaya handiti iya muri kutaura iye aibva vakazoita here nguva yavakamboti no adzimai mari iyi chiendayo munotsvaga hembe dzemwana kana kuti waingopa mainini chete aiwa mainini ndikangova paka1 ndizvo yekutanga preparation vakatanga kutenga nhombo iri mu4 akatuma mumwe munhu anga asingavereri naye kuti anotenga zvinhu ndiani handiziva hangu mai vavo kumai dzakatouya hembe dzacho dzakatouya hembe ndohembe dzandati hembe dzandisi kudzida mumba idzi kechi2 abva azotuma ake munin'ina nhombo yakuma 7 months akabva ngoti chingoni akunotenga saka preparation grocery preparation yakaenda kwaka2 yakaenda kwaka2 ndizvo baba kunyepa chaiko chaiko asi makatuma munhu wandakatuma munin'ina wake musi wacho wandakatotenga preparation yange yakawanda ndandatowanawo mari kamari kandandatowana ndikati rika ndiite sei ndingomusurprise ndisamudzi kuti mari ndiite sei ndaiwana kupi ndopandakava ndatenga preparation iye aibvone aibva kwaibva naye achiti ndaita sei iye hanzi ndapiwa namama iyi zvazodai ndazotora tuhembe twakadai imwe yacho taitotenga kune shamwari yanhingirikini yasisi vangu kozi vanotengesa tuhembe ndokwandaitotenga taitotora nechikwereti ndozvinobhadhara maningo yakareba semuri muwanana taifanira kuita 1 year nani 1 year ndopamakaluza vana 2 ndingangoti 2 handingangoti 2 yekutanga yakaita miscarriage handi then uyu azoshayikawo mwana yakashayika pane period yakareba sei aifanira first ningirira anobayiwa ndoaifanira musi akashayisa sanhasi mangwana acho ndopa aifanira kubayiwa 2 weeks anditaura kuti nhasi mauya kudara handiti pane nguva yakareba sei mwana ashayika kumashure pasi patone 2 months pane 2 months uyezve mukadzi uyu mashoko awamuudza arikuda kunzwisise kuti hauchada wakazvitaura rini mashoko andakataura ekuti hauchada ati ndarambwa nokuti ndafirwa wakamuudza rini mashoko ekuti hauchamuna takati takambozvezve ati vanhu kana vashayika vanomboseparatana ipapo pakuseparata zvaizvo zvokunzi vanonyaradza saka ndikamboenda kumba kwasisi iye vaenda kwavo mukutaura kwataiita akazondibuditsira mamwe mashoko ekuti ndaitizvo ndichimbomira ndimbofamba ndimboita se timboona kuseti kwedu chii chikuitika kozi mashayikiro aita mwana handirakumanzwisisa mwana akangati ini ndabva ukoko ndabva kubasa ndaunotenga maonyeni ndodzoka mwana hapasisina akandiudza mashoko ekuti hembe dzako ndotsvaga kwekudziisa property ndotora ndopandakati ko property iwe uda kutora property hembe dzangu unodzisiyeko kuda unodzisire hanzi tsvaga kumunhu udza kuti
auye nichiita senichimupa hembe dzako indotora property. Muri kuloja here kana mugara pamba pako? Kuloja. Izvo zvese zvari kutondikriitira ndinobvunza sisi vangu aiwa tinosvika kwazviri kwese ikoko. Ndikutaura according neperiod yashaya mwana 2 months ago handiti iwewe baba ndopawaiti waida kunobvunzira uchinzwa kuti mwana ashaya sei. Wainobvunzira wega here kana kuti waitora mudzimai since mamhuri imwe chete? Handi waitora mudzimai wako, mudzimai dambudziko rauya tifambi tinzwa kuti chii chaitika, waienda wega? Ndaida zvandandakaita ndichingoti sezvo iye afanoenda kupi mboko ndoita sei ndotorana mukoma vangu tomboita sei ndoenda kumusha ndononzwa tomboningira vambondiudzawo. Maicommunicate? Ndakamuudza akanditi kana ndopa akabva achinditi zvona akanosisa nezvemarriage cha unongotaura. Handizivi kuti pamanguva pawiki irororo zvanga zvatosvika pakutodaro. After mwana ashayika pane time here yamakamboonana imimi muchifambirawo zvimwe zvokuwirirana kwenyu muri zvokufambidzana? Paakauya akauya pabasa pangu akaita zvenoizi zvezvokuda anokuda zveviolence. Mwana achishayika hapana pamakambospenda night mess? Takaspenda one night takaspenda chibva tazofuma uya achienda uku achienda uku. Makaspenda marambana? Zvezvokuti mangosara mumba handiti tanisati tarambana ipapo masiyo ani pashayika nditka vanhu vongoenda kudzimba dzavo munhu akangosara chete ndimukoma wangu inini takasara tiri 3 naiye tichibva taita se ndopa takasara tichibva uyo achienda kwavo tikatomuperekedza namukoma wangu tichibva tadzokerana vatadzokera kumba indakatozoenda amangwana acho but iye akatoenda. Chimutaura pamberi pedare chikonzero chacho chawati handichakuda pane imwe nyaya zvekundithreatena inyange vanhu vakanetsana kusvike pakurova murume nemugoti nemabhurumu hazviiti kundiudza kuti hanzi alright but ndiri mukuru kwauri ka but auzonditi zvoni handokurova kozuri kadiki noti ndaita kabhodhi kadiki mozondimwe nyaya pane mameseji ndine mameseji pane zvandikutopikicha kwauriwe musikana ndine mameseji ndokwanisa kukuratidza ndine mameseji andakatumirwa namba idzodzo ndichitori nadzo ndakanzi zvoni svikai kunoba munini kana muchida kuti zvinhu zvenyu zvive zvakaita sei zvezvekundithreatena zvekundityisidzira kumba kwacho semo waingonzi handina kana vakadzi vandoita kana kuita sei vaingonzi kana ukaita vamwe vakadzi kubasa iko kwawakuenda ndinokugadzira saka ndinorarama sei uchingondityisidzira. Hakutaura zvokuti hachakuda handiti wazvinzwa waida kuti uzvinzwe kurasa mbatya kumurova kumuzvidza nekuti mazwe sei saka ari kuti tiri izvo zvawaita unouya pabasa uchindityisidzira saka ndata chimwe chinhu chandanga ndichikumbiro ndakamubvunza kuti wakamboroorwa here panotaurika zvakawanda ndakamubvunza kuti wakamboroorwa here akati handina. Mai vake vakandisedhera audio ichitori nayo yakavakanditi zvona hanzi vanhu ivavo ndianani tivaudza ndakati ndangonzwawo zvichingotaurwa ndopa wakatiti zvoni kana kuri kuuraya vanhu ndotouraya muda kuti ndiende kujeri mwana iye asati aputike. Ndakati ko muri kundiudza zvekuuraya munhu komunhu atadze angotaura kana zvataurwa zvaita sei zvataurwa ini chinhu chandingoda ichokwadi hapana kana chakambopindurika. Anyway, panyaya dzakadai une hama mubereki wako waripo? Ndina sisi vangu. Ngavataure tinzwa. Mune ruzivo here nevanhu vaviri ava? Moti ndini nhingi uyakubereki nasisi vemukadzi uchibva mangu uya hama yacho nahwani mumwe mubereki kana akashaya kwesisi yeye inini ndini sisi mukomana voice izvi ngarisomuke
Ndinotenda ini ndini sisi wemukomana ndaimbogara kuno kuti pamusoro penyaya yavakaunganira pamberi straight. Nyaya iyi ndinoiziva. Pakashaika mwana hanzvadzi yangu akauya kumba, saka pane kutaudzana kwavanga vaita, iye achizouya achitaura kwandiri nekuzoonesawo achitaura nyaya dzimwe dzaitika kumashure dzaanga asingatokwanise kundiudza inini. Saka iye akazoti inini zvaiitika kumashure nezvazoitika apa ndikazvibatanidza kudai zviri handichakwanise kugara nemukadzi. Saka ini ndakangomuti iwewe ndounoziva magariro avaita nemukadzi, handikwanise kukumanikidza kuti murambe muchigara mese kana kuti ndofunga ndizvo zvandingangotaura. Kwemi pamusoro ichangamira straight nyaya pamusoro ati nyaya iripo ndeyekuti imi murichi ndiri sisi vaushu. Nyaya iripo ndeyekuti ushu avada kunzwa vanhu vese vakuseri kwavo. avari mashira hapana charumbe. vanhu ava vaigara vachingoita sei vachingoita kakunetsana. Pakashaya mwana ndofunga ushu vakanzi chiina unonyaradzwa pasina madhays. Uyu akati ndoda unotora hembe dzekuti ndichinje kumba kwavo kwavaigara kuseri. Akasvika ikakomba asikuona murume atama, ndobva achifona murume ko iwewe wazotama sei usina kuita sei usina kundiudza. Kwakugara kupi? Murume akangoti kuzasi. Kokuzasi kupiko nekuti ndikuda hembe dzekuchinja, hembe dzandakauya nadzo ishoma shoma. Asi murume anakwanisa kubudira musikana mukadzi pachena kuti ndikugara pakati. Ndofunga pakucommunication yakanga pasina communication yekuti vanonyasotaurirana kuti zvakadai zvakadai. Ndofunga ndakamboenda nauyu kuna bamwini vandataura navo. Bamwini chii chiri kuitika? Ndomva vatsanangura zvavakatsanangura. Ndikati asi imi mudzimai wanyu muchiri kumuda here? Ndomva angotsika ini zvemudzimai. Ndomva zvapera zvakadaro. Takazosangana navo futi musi wavakarambana. Ndikavabvunza saka imimi pamwe mukurambaniswa nekuda kwokufa kwemwana here? Bamwini mbovati aiwa inini hama dzangu dzakati siyana nemukadzi uyu. Musi wacho wavakarambana. Ndokusiyana kwavakabva wangoita sei? Ambva wangoita. Pavakatakura hembe, pavakasvika vatama, vakatakura hembe nedzemukadzi kana kuti dzavo? Nedzangu. Vakatakura dzese, vangotora zvinhu zvese zvazviri kumabva vangotama pavaigara. Ndomva vaenda kunogara kumwe. Asi vakanga vasingadi kuudza chokwadi chekuti chivabvunza mugara kupi vanga vasingadi kutama. Justice. Daira maiguru. Chekutanga handizivi ndisisi vake, handitozvizivi kozi ndoziva ichinzi ishamwari. Sisi vake vandinoziva munin'ina wake nevadiki vese ava ndoziva seishamwari. I think ndova nefoni yakani ichokwadi here kuti wakatakura mbasha? Ndakatakura. Kwawakaenda wakamuudza here uyu? Handina kumuudza, ndakazomuudza pabasi. Sei? Ngati zvaiitika vaindithreatena zvenoizi zvekuita zveviolence handizvikwanisi, zvenoizi handizvikwanisi. Ko zvino zvaungatora hembe dzake kune munhu ari kukuthreatena, handiti wazozvithreatenwa wese? Ini pahembe naika ndaida kuti tete kana iye unoziva ndaida kuti tete vake vauye, and ofichi munhu akazouya vachitora hembe naye havasi tete vake chaivo chaivo, ndeve kunyepa. Tete vake vandaiziva, vandakatozoziva musi wafa mwana, nditete vaigara pamuhachapo vachitonditi ndiwe nhingi ndikati zvikanzi ndinotokuziva, but tete yo ndasingavazivi. Tete vakauya naye mukadzi anotogara muno mudomboshano nyatsoziva vanonzi mai ani mai vavo, ndotete vacho. Kumusha kwacho nowaizikanwa here? Kumusha vainiziva kwezitsvakirei kuno ndoenda ndakangokwanisa kubvisa. Vanhu vese vaingoita kungosangana nawo uchiziviswa nini wakataura here? Ndakangobvisa tsvakirei kuno. Ana tete vavepo pawaita izvo? Tete vacho ndikutaura ndanga singatovazivi, asina kuva introduced. Tete vandakanzi nditete vari kumount Darwin, and I think vari kuma 24 years 23 years ndova ndaimbotaura navo pafoni. Ava tete ava vakazouya vachinzi vanobva kuchitungwisa, nditete mukadzi anogara muno mudomboshavo, amene kwaanogara kumusoro ikoko ndovakanzi tete. Musikana avo ndisisi wako mumba? Mumba. Uri nambani pakutedzera iye? Ndiri kwaamai.
ndokwamai mukoma wamai budai panze imi budai panze Pascal vanonzani mai wako Maria taura ana mai wako True. ndiani nani Maria Dzora Maria nani Maria Dzora Maria Dzora Dzora nani Namishi Dzora Namishi ndochita na mai wako vana hanzvadzi vana dzinonzani chakanezi Chaka nani ndondoziya chete tonoziva chete Kwamai veuyu ndio vakure kuna amai vakure kana kuti vadiki. Vadiki mai vangu ndo wekutanga. Mai vako ndo aniwa? Koziwa Maria. Kwavo vavo amai vavo vanonzani? Mishi Dzora ndo vakai. Chaka ndio sekuru? Sekuru. Pakuzvarwa kwa mukuru ndiye? Pakuzvarwa pani? Kwe vanhu vawataura? Amai vake. Mai vangu ndo wekutanga. Ndo number 1. Number 2. Kuchera Sisi number 2. Kuchera sekuru. Sekuru ndo koto. Okay, fine. Tichedzera wapinde. Tichedzera wabuda wapinde. Ari kubo. Vakagara kumashuro kune amutedza ngotaura nepavo. Ari kuuya. Amai veuyu namai vako mukuru ndo mai vani amai veuyu namai veuyu mukuru ndo ndamai veuyu vanonzani kubva kwauyani kuvako vanonzani avada kunzwawo vesarwa egenia kubva kwauyani futi simuzai mazvo iwe tiri kusunga nepedhuri chimboise yava chino ombogara kuseri. Don't be a fake witness yamanga manga. Sungai out. Bude neswa chino. Bude sungai. Yawatoripa. Tsaure. Chiripo ndechekuti uyu handiti ishamwari yangu asi ndaingomirawo pakumubatsira pamatambudziko aya hazina mhosva mutoro munoita ungabuda pachina kuti munina wangu pamusana munina wangu wandaingoti munina asi kwete kuti makaberekwa ukwana amai ndagara ndaona ziso rapuhwa nemwana ayo achipa mamubvunza mubvunzo wokutanga uyo amupa ziso rokuti aida wadai kwandiri chete zvinake. Murume ari kuziva kuti muri kuwitinisa utsotso muri kuita makarora ndakango deti vari kupe avapo vari kuziva kuti muri mudare havasi kuzviziva kuti muzoita chokwadi kumurume wenyu. Ndofunga kana munotinyimbaumba muunorara muri kuchimudhuri nasi because mune muchiwasta time yestate. This is state kana muchiona zvakadai so handiti matara atiri kuti asi kangaroo court handiti next time munodzidza kumira pachokwadi ndimunotukisa majaji ndimunotukisa vanhu musociety nekuda kwemafalse statements. Pane mutemo unokusungai ndopandazotaura chokwadi kuti aiyo uyu munin'ina wangu taingochana mukoma nemunin'ina saka ndaingomubatsiro pamashopu pazvinhu zvake zvaaita aiwa ini ndikuti hapana chakepa pakutaura kwamaita. Ndofunga ishe wataura kuti dai mamamira muchitiudze izvozvo kuti seshamwari yangu ndandati ndimire nayo sisi tikuti musati wastere time ndizvo zvakadaro ofisa achimboisai chenu ende kuseri sunga ipapo ndosaka ndazobuda pachena hangu kuti ndinyasotaura newaita yekuparadzira nguva darika tinoda 20 dollars wazinzwa iri pere bvobisa aiwa handina inoyarini pejuri unoyarini ndatokurerukira chete kuti udzidze nokuti muna muchifurirana zvenyu zvakawanda aino utongo hwedu isi takanzi munoita tsitsi
asi kana zvazonyanya toita tongati atingoti musi wa 15 iwe pano toshanda nyora kutezvo nekuda kwokuti aita pejuri ari kuunza 15 twasi ndati mari next time hazviitwe mwana ndavangotaura kuti tinongoita namukoma parudzi kana kuti pakuvanana ani mazona dare kuti kunyepa ezve muna wauya muno muka kunyepa chaiko chaiko zvine jeri unotonotongwa nepejuri mazvinzwaka pausingazive musanyepe pakakura kudai soko uri kugara kupe zvine izvi shamwari Tukara kwa mama. kwamama wako abvunze zvenyu zvikonzo zvokuti hachakuda wazvinzwa Ndashinzwa. unoti kudii Ndoti kunyepoza anonipa kana gukuru. Gukuru. aiwa tate anokupaka akutanga ataura zvikonzero usaka wakuda gupu romupe gupu saka ndo hama yako yangoya nayo yakaumirira yachanopupura kumusha kuti apwa uchaendesa gupuro uchanobhurwa asi uyengawe nehama yake hama yako hawamomuri ngavanditauri uyai mai suduruka ipapo mai vawewo nababa wenai muri kutaurirwa mwana wenyu muripo se ingatabvunzwa kuti hama yemupadii kusunga kuti uyeishamwari chete akati ndina sisi uyeti kupe mukana tinzwa kunge tabvunzwa kuti una sisi nei seberai aiwa amai nababa mukadzi ngagiraba muno muzivere iye chii chenyu anowirira nemusikana wangu ko paati ndisisi wangu ana mai vedu ndiye mukoma nomunin'ina madii kusumudza madii kutaura andangoti zvamusati matipa mukana aiwa maizodika ndita ndakusvika pakupanana badza ndofunga mamuripo kudhara pane vasomuzwa apa vanga vachisumudza maoko vachibvunzwa kunzi paane here anokwanisa kutaurawo panyaya iyi yevakomana vayo vabuda veyadha maisomudzawo ruoko ndiri pano mambo wangu aiwa kabatise papa pakati kubvunza hama dzemwana uyu mutorwa anotaura zvishoko iri mari yetoenda kandi mutorwa ka imi muripo orati zviri kutaurika pakati pevana muri kuzvinzwa pakati pemukwasha nepakati mwanasikana danho ravada kutora ishe vasati vataura nemi zvaroda kutaura imimi sevabereki vemusikana muri kuti chii pamusoro pazvo munonzani babazita chapinduka Frank taure zvenyu pamusoro edare pamusoro chaita nyaya nhau tiri kuinzwa yataurwa nemukwasha wedu tiri muziva semukwasha chokwadi kuramba nako urambidzwe asi tinenge takutarisirawo zvichazoturwa namambo mushure mungati kugara paakaita nemwana wedu kwenguva refu yakagarawo naye vakisvika kuzonzi paita mwana dare ndo richazopawo mutongo hatirambi kuti timanidzwe kuti usati pagumburo wazvizozotaura baba vati makabudikawo nemwana wangu pane zvinofanira kuitwa ka wazvinzwa taurai baba zvamunoda patotoda kuti tiroorerwewo nekuti yaakangosiva kunonditsvakirai kuno chete ndo mari yaakadino kwasha yaakangoya kungoti tiziva muda mari ndiri kutarisirawo kuti mukwasha ngatipo mari inoita $3,400 hanzi tikutarisira tutipo 3,400 pane tisataendewo pane zvandoda kubvunza nyaya iripo pane mashoko akatorwa namai vacho
vakati nyange mwana wangu akachiuya ikoko haachaita se haachazvari. Saka ndoda kuzama kuti ndizive ipapo kuti vachitaura kwauri zvakati musi makafesana nemukuva chamutaura izvozvo musi wakashaya mwana wokutandira pa handina mbotaura izvozvo. Mukwasha uyo akandifonera achiti hamusi mega vakazhinji ambweni mukwasha munofonerana sei? mukwasha ndiye akatofona achiti amai pakashayika mwana tofunga papa ne 2 days achiti amai ndiri kuda kuti ndizive ndiri kunzwa nevanhu kuti mwana wenyu akanga akaroorwa. Ndikati kwemi madire kubvunza zvemakuwa mati kuya kunotaita sei tataura pane kuti mundibvunza kuti mwana wenyu akambororwa here. Asi unobvunza ambuya here kana kuti aiwa handina kuvabvunza ndakabvunzwa nani Alright, getida isoka. zvakapusa Ndofunga izvo zvitakudzokorodza patambofamba. Iwe wanga wasvipa decision yekuti mukadzi auchada. Unless kana wakudzosa mukadzi ndopatoedza kukubatanidzai. Atezvara wanga wabvunzwa naishonzi muri kuda zvakaita sei? Vanga vataura kuti 3400. Saka iwe whatever zvakataurika kutukana uchitaura kuti wainzwa here azisisei kana une zvaunotaura hatikuntungamiriri 3500 3.4 nderudo naatezvara wako zvaurutaura ndazvinzwa chandikumbira ngavangopindura pandabvunza isusu ndo patiri kukurambira ndazvinzwa zvavataura tinoita sekuda sai sekuda kwavo but ndokumbirawo vakumbirire regero my princess zvavakataura musi washaya mwana. My princess ndevapi? My princess kozi munhu akamira sasisi vangu kana vasipo. Tanga tacloser chapter iyi mukazvisanganisa tinoswerera vanhu vakawanda teseatezvara vati zvooni 3.4 vataura kunyange usina kuchema chema bhozi isusu dziri nani kuti ndikati munhu miriyoni iye ari miriyoni vanoda miriyoni yacho vasaswera vakundinetsa mukudhererwa pa3400 yangu wabvuma iwewe ini ndiri kuti uchabisa 2000 wazvinzwa ino yarini ndakupesana newe aiwa ndikati unogona kuuya nemwe ka zvinoi orit ndapanzwisisa kuti ndomboya neimwe ndozoya neimwe futi ndokukupa kairi kana kuti katatu ndiyo ndichiona mawinzi rako ndiri kupanzwa ino yarini isusu toshanda nemavhiri 11 wodzi kwati ndichauya chete topedza gore kungoti ndikuwe toda kubva tati kana nguva chayapfuura tochisimudza shamu yedu. I think ndogonotanga ndisikazivi kuti zvinovaitira here muna October. Mwakutaura kunoku October akuita kuri kozi handikati basa ndikada kutonga ndichinyatsotedza mutemo mari iyoyo ndanchikukupa 3 months chete ndomutemo plus iwe ndiwaramba mukadzi futi ndikakukuderedzera futi handiri kupanzwa zvoda rumwe munhu atoti amen amen because 1400 yandabisa batsirana nasisi tifambe taura tinzwi kuti ndiungani inini hangu toda kubatsirana nemwana weyo isusu hatina vabereki ini ndiri nhererewo futi handina baba takutotsiva hatina kana pokutangira saka kuti kubasa ndokutongobva aiwa hamusi kupindura mubvunzo ndatina rini sonzonwa here kuvamba kwanikibi saka ndikureva kuti iye paanga atoti October anga ari kuverenga kuti October kwaita kuri kuti achiverenga kuti June, July, August, September, aiwa hakuna
isu dare redu rinonzi pamanzwa tichazoshandisa 3 months. Basi ndima muramba futi tishaina dare rinoda kuenda mberi izvi zvava kuita kaizvi zvinotogumbura takupa mutemo ezvezvi tiri munani takutotanga kuti Juni, July, August inenge mapedza nyora tinoti mari yanzi kuisa kazvikamu unoya nezvikamu wazvinzwa ka Juni wotombomira kusvikira tumwe tusikana tusina kupfeka tuyo wotombomira motosunga mumba mumbodya chikafu chakaderera muchichengeta mari iyoyo wozvinzwa muzvinzwa hanzvadzi motogamana kana mune boyfriend kana murume ngabiso ndokutorora kwaanenge achiitawo anoisa kupfuma mazvinzwa ndakarodzowa hanzvadzi chipana chida kuti papindurwa nditya vanogona kuzokunikira namai princess amai munonzwa imwe nyaya musi wakashaya wangu mwarambanaka aiwa pane zvandinoda kuti munzwe pane musi watasara tiri vairi uyu pane zvaakatanga kutaura taenda kumaningrini taenda kunorara nanhasi haazvizivo ndo zvaaitaura haazvizivo kuti maaudio ndinawo haazvizivo zvaaitaura taura ndikataura iye aitaura mafiro akaita mwana kozi pakutanga akangotanga kuti ndiri kuona vakadzi 2 kutanga kutaura kuti handina kusa ndii ndakauraya mwana ndaitomudawo ndopandakadedza mukoma wangu ndikati mukoma uyai munzwe ndiri kutadza kumuta sei kumumutsa ari kungotaura but kumuzunguza ari kungoramba ari kaita sei akaita zvaakaita maaudios acho ya ndakamachengeta kusvika nanhasi ndanganisati ndambovanzwisa chinzwa mwanangu bota mumusikana musina basa munouya mudare muchiteerera iwewe wataura zvausamudire zvikatambirwa nedare kada kungochaiwedzera hazvisina zvachaita zvatambirwa nedare zvokuti isusu ndisaka tasvika pakuti kugara nemwana womunhu wobisa zvakati kana riri badza uchabisa ezvino nhasi unobisa badza rekuti handichakuda omutambidza kutati iwewe munhu ari free iye ari free handiri kuzvinzwa omanoita shona imwe zvizvi iwe kusvika kwataura zvakurwadza isu kana tikazoona sezvitete but kwauriwe zvakakurwadza ukasvika kuti kuna mai anhiki avo anonzi kumbira ruregerero ndiye uye unoti mukadzi wangu ndiri kumuda asi kuti auye mumusha medu ngaakumbire hama yangu nhingi ruregerero neni pane zvaakaita handiri wazviona nekuti kuti adzoke mumusha timutambire takasununguka zvinouya haasi kuzodzoka mumusha menyu chiripo chenhu ndichokuti waakubisa badza rokuti ndapedza newe yaatezvara yekugara nemwana wemunhu ndo yakuya through nepano handiri kuzinzwa danga ngari kudzokera mudare musha menyu mwaitokumbira nhingi kuti akutambirei kumbira nhingi kumbira mai vangu kumbira hanzvadzi yangu ikumbiroi inini totipfugama makumbira enda tokumbira maningi vanhu vanopfugama pana vamwe vanhu varume chavo kutsumuka vachipfugamira vanasikana asati aburisa badza rei asi iwe musikana kana une zvimwewo zviri paurika uchatorwa nemumwe futi zvichabuda futi gadzirisai kwambuya yako udhari wenu ukatengesera mombe yako pane chido ikachengetwa munozinetsana futi mombe yange iri yangu apa dza utambi unosumudza toriona mari aiwa shaina aiwa tazonofonera wako kubasa kakuti vayapaipa ndaitamba dzoka aiwa kana mwanangu kuti handizvizivi buritsa mari nopfuura mu10 kusvika ku20 handitorina mari hanzvadzi batsirai mwana
Zvine pachine pano. Itei vanhu vada kubatsira vakawanda, itei tibatsirana vakawanda. Zvinoita neiko keshi? Chetika zviri. Kana neiko keshi? Atichimbu iri kuya neeko keshi wazvinzwa ka? Uisa mari. Tawire kuti. Unisa 11. Unoona uchimpa dhora, mupe dhora iro keshi. Chimpa dhora iro. Neiko keshi. Aiwa. Mapindu wani? Baba utoida mari yazi. Mudaona kambuka. Azunza kadhora ri. Tizonto zvakapusa kudaro so. Isha. Zvamuzvono kuti zvakapusa. Uona No. Yausire ofisa Matare. Hakusi mukombo nemuno. Ndipo unozoona ambuya nemukwasha achibvunzana zvisingabvunza. Zvakafanira kuti ndichinetsana naadzimai angu mumba. Ambuya vosvouya. Konikasika waudza zvepamubhedha straight. Hunhu hwako mazuva ano kunoenda munyaya imwe munhu akareruka. Zvokabva kuti ndipe dhora tezvara. Unonyadzisa. Chikomboni chawaita iyi. Ita process yacho. Chimupa. Ndotomudza iye. Mupe iyi. Vamsikana mazobisa mari. 10. Woipai musikana. Chipai musikana pasina zvaiko keshi. Inoda kuti rudo rwenyu rwapera nhasi. Wasununguka kuenda kukaribha. Unoroorwa kwe. Yasununguka kuenda kunguriwo. Kwamutoko kumakaha. Unoroora ikoko. Asi mari yababa iyo. Tisasi kutsvaga inaika. Takurerutsira inaika. Ndapota hanzvadzisikana. Please. Gaito ingoramba ichibatidza. Please tapota naika. Zvaminoita kana mukateiwana nhasi chaiye. Munhu nayo ndobva ndamufonera. Munomahatirari nemari yemunhu. Nyika yaipa iyi. Hatirari nemari yemunhu. Tikarara nayo pakana zvinoitika. Ndinoenda kuiri pakairi. Zvandikuita nekuti munhu achiuya nemari ndobva ndafona nenge uya kuno motora mari. Zvandinozinzwa. Saka yamune maona kurumdzai kumhanya naye kuno. Isusu yamune naye zviri kwamuri. Ini deadline wangu ndaAugust. Yamune mauya naye mamhanya moya naye kuno. Handimuzinzwa. Yamauya moya naye kuno. Ndobva ndavafonera avo voya vachitora mari dzavo. Uchire zvenyu. Vamwe